tarisa varume ipwere iyo munyatso ndo matoys edu zvidhori Sure. But kwete yese kamusangofunga kuti munhu wese mukadzi ane mazama anongokuvhurirai kana mamajairira kungovhurwa nemukadzi wese zvino mushonga wenyu hauna kushanda pandiri wangu wakatosimba kudarika wenyu zvinenge zviri kuradzika because handavhura pazapo mati ndidzikise bra ndikadzikisa but yekuti ndikuradze munyatso ndaremera. It's all right. Tate, let's make a deal. Jeta something. Pamunyatso da kuti uite kugura Muni hama here nai baba imi vanhu vekumba kwenyu vakazosvinzwa kunzi maikumbira kuona mazamu nai babashi regai timbotaura zvehama dzenyu vanoti chii vanhu vekumusha kwenyu zvikanzi babashi usiku vane vaikumbira mazamu atatemesha no. babashi kwenye hakuna mawhatsapp group. Are you ready kuzoti baba? Tate, your chest is amazing. It's looking great. Even ndotoda nechivanhu ndotatara kuti inini ndiri kubhona and na chest yetukiona hachest yapo but pana chingokumbira chete tate ndizoti pamunyatso haubudisi. Ndaramba. Can you accept my no? Can you accept my no? Is when someone says no? From the European perspective, yes. But from this, thank you. Aiwa tingoda zvokumhanya. Aiwa chitongo accept regai timbomira ndichimataura makati munoshanda muBritish government. Let's work with the European perspective. I said no. Respectfully. Saka also about date where in Zimbabwe.